Komana wo kutadza kuzadza National Sports Stadium anotwa Passion Java akazoenda akanosangana na President Emmerson Mnangagwa ndobva atanga kuva tender. I don't know kuti chaye vatenda ake chipapo kana kuti aitenda kuti ndoko akangakwabva mari kana kuti ndovanga vamu sponsor kuti aite event yake. I don't know, but according to ZANU-PF Patriots here, Prophet Passion Java and his wife meets Comrade ED. After meeting the president, Prophet Passion thanked Comrade ED for his wisdom and guidance. You are the best father and greatest president ever, said Prophet Passion Java. I don't know. Pangundoza angaenda kutanotaura ikoko. Unongoziva zvinongoitika muZimbabwe zvinenge zvapaviri manje. He said that urikuenda uchida kuti sai kuno explain kuti no mudhara ndaidzorizadza but because unongova kuda kunyatso uchiradzidzonzi but unenge ngori nema followers chete. Mafollowers ako asikukwanisa kukutera pa ground. Saka ndeipi imwe support zvino yekuti unganzi uri munhu ane influence. Yongapa influence yako ingabatsira pa you know pa team area. But amene rekedza timboona because unozati zvemuZimbabwe.